Watu sakati. Kuwa kataura kuti ndakabva ndatuka ndiri hurechi vachindituka ichara mashoko wayo ndozvakaita ndipe kumba. Vachituka nani? Inini. Iye nani? Iya mama ndoendituka nagogo vavo vakatumira 14 kadzi uchitaura padare ramambo uchipara nemuhosi nokuti wamupa mimba nguva yanga yasina mimba wakadii kumuramba asiri plan asina mimba ari plan wakadii kuti inani chakuru asina chaainacho nhasi uno azvitakura ndizvoka mimba yako wakuti ina handichadi ndozvataura mambo kuti unofamba uchingotaura uri bhuru unongoti apinda mudanga rabaya kasi inozosvika nhasi razosvika kapa bhuru ere ndopanoperera ubhuru manje paingaidza chero mamwe acho tine mimba ainzade kusina kuti nditisadesagarirewo saka iye akutanga kugarira mimba yanayo nokuti wakazoenda kumba kwako uri wega muchiita mwana wevanhu wokuti gariranoko hure wakazodii hechi ndipo uri kubvunzwa nevatongi kuti ko paakanga asina mimba maona kuti ihure makadii kumudzinga mumusha menyu makamutorerei muchimuisa mumba menyu taurirai dare zvamamudira mudare ramambo. Pamusoro vakuru vedare ndauya kuzomangara nyaya yangu yemwana wehanzvadzi yangu. Ndakaona ndichidzamirwa ndichiremerwa kuti titaurirane nemashoko andainzwa. Ndakaona kuti zvandiremera zvinoda ndiende kune vamwe vandibatsirewo. Chakaitika ndechekuti mwana wehanzvadzi yangu akatizira kumurume wake mukomana wake atizira kumukomana akanogara vakandiudza mbuya vandizi kuti ndimbuya vantu vakangondifonera vakati mwana wenyu auya kuno aine 5 months asi makambomuendesa kumwe mukadzingwa here ndikati aiwa ina handina zvandinoziva. Mwana wehanzvadzi yenyu anonzani? Koreta. Ndikati aiwa ina handina zvandinoziva ko muridzi wemimba ari kuramba here zvikanzi aiwa ari kubvuma ndikati aiwa kana pakadaro pakanaka ndobva tanyarara zvedu ndokugara. Vakazondifonera zvikanzi mazuva aendedzana takuda kuenda kunosungira. Ini makuda kunosungira munosungira kupi munozikamwa here makambovaudza kuti mwana ndisi tinaye zvikanzi munoenda imimi kunosungira imi tete vacho imimi nemwana wenyu muri 2 handakauya ega saka imi ndimuchaenda ndikuona kuti inini ndiende zvinoita here kuti nditakure mari yacho ndini murume ndakamumitisa here zvikanzi hameno zvenyu hamuna kukwana makaregera ndakakuudzai mukanyarara hamuna kuda kutora action. Ini kana muridzi achibvuma mimba hazvisina basa neni saka ndomba ndanyarara zvikanzi titiudze tikuda kutoenda izvezvi ndikati oright indomba ndaudza vakomana bhudhi so saka bhudhi vakati aiwa ndokupai nhamba kana mavapa nhamba idzi munhu iyeye ndiye achataura nemunhu handichakupai nhamba vataurirana achataurirana mafambiro avachaita kuti vazodaidzira havangauyi kuzosungira pasina kudaidzira haini zvakanaka chitipai nhamba dzacho ndobva vandipa ndokufonera mbuya vaya mbuya nhamba idzo mutsvage munyaya vataurirane mozowirirana kuti mari yacho ingaenda sei. Mbuya vakangotora mari direction ndokutora 14 dollars ndokutumira panhamba dzandavapa dzi havana kuita vakataurana bhudhi vakazondifonera kuti ko ndatumirwa mari ndabvunza kuti koma nditumira mari zvikanzi ndetsvagirai kuno 14 dollars 14 dollars uyu mudiki wacho baba wakoreta wakati ndatumirwa zvanzi imi mari munhu wamapa nhamba ndiko here kwatinoendesa mari handi ndewapindura kuti aiwa imi zvamunenge maudzwa natete vacho ndo zvamufanira kuteedzera izvo kundibvunza ini kwete saka mukoma chakati ndatumirwa 14 dollars amene kuti chirudzii ende hapana ambotaura neni indobva ndanyarara ndokuzoti vakafona futi kuna baba akoreta zvikanzi tiri kuda kuuya tiri kuuya musi wa 19 baba akoreta vakandifona zvikanzi vanhu venyu vati tiri kuuya musi wa 19 ndikati kwete handina kudaro ini 19 ndiyadaudza ndo pandiri kudzoka kumusangano ndiri kuenda kumusangano ndakatobhadhara bhazi saka ndavati ini mirai kana ndadzoka tinozodii ndozokuudzai tozoenda kana muti wa 27 next week saka ndobva ndanyarara
pakabva pafoniwa futi kuna Bakorera zvikati mwana uya washaikwa. Budi zvikati mwana kunosisi zvanzi mwana ashaikwa. Saka muri kuzviti kuti ndikati hapana zvandiri kuziva. Saka mukoma wacho ndopakati inoendai munoona kuti mwana agere sei. Ndopatakakwira nasisi vangu apa. Ndopatapinda muno muchegutu ndokufonera mwana ndakatanga ndaudza muramu wangu. Baba mimi ndinoda kuona. Zvikati alright. Ndikati musi Monday tisangane muchegutu. Takasangana pa kuchegutu. Inonzi chegutu amino kumusika. Ndokwatakasangana. Ndobva takurukura nyaya yedu ndikati aiwa zvedheti ra19 hazvichaiti. Nokuti ndikuenda kumusangana ndakatobhadhara bhasi. Saka chindimirirai ndikadzoka. Next week yacho ndadzoka musi wa19. Tinoda kuti inenge iri 27. Isusu tichamira pa20. Imi mongogadzira nevanhu venyu muya muchitipika chidi chienda kumusha. Ndobva taurirana paya zvakanaka ndobva taonana nemwana yanzadzi. Mwana yanzadzi ndiva munhu vandamuperekedza akadi akadzokera. Ndakambofona ipapo asati auya. Nai Koreta ndakakutaurira murume wokuti tisangane ko chii tokwira touya kumba. Sikanzaiwa musauya kumba. Movha. Alright tosangana papi. Movha. Ndopakazitaura kuti ngatisangane pakati. Atidirebe. Oh. Toda mauya kudai. Alright. Ndizoka. Alright. Mukomana akabvuma kuti mimba Eh. Shaka chikonzero chii chamawira pano chinyanyo. Ndakazoti manje ini musi wandasumuka ndichienda kumusangano. Uyu mwana ndomba asvika kumba. Ina hana kundifonera. Akazondifona kuda musi wa16 zvikanditete ndiri kumba ndakuda kuzvisungirira. Uda kuzvisungirira zvaita sei? Zvikandi ndanetseka kuti bheta ndizvura ndidini ndikati kwete ndiri kuuya. Ko tete havapo here vakuru. Zvikandi havapo vakaenda kuChinoni. Ipamwe munhu mukuru pamba akati kwete. Saka ndadzoka ndopandakasvika ndikaona mwana. Akandudza zvikandi tete so. Saka ndakafonera tete vandifonera vati uya utore mbasha dzako kuna kusina nzvimbo yako kana tete vako vasati vauya kuno musachauya. Oh, zvakanaka. Aba mini tosangana papi ndadzoka kumusangano tigadzirise nyaya yedu. Saka ndiri kubasa ndikati aiwa tichakwira touya pagadzema kubasa kwenyu togara pasi. Saka ndichakuudzai mangwana ndiye nanhasi havana kuzondifonera. Ndokufonera tete ndadzoka atigasanganei titaurirane. Tete vakati ndaenda kukwekwe nhamo dzawanda. Indaya mai. Chamavinga pano chaicho chii? Mwana ari kushungurudzwa saka akatiza kumba. Murume wake ndoupi? Uyu. Taurai nyaya yamavinga pano ndizoka. Ndeyekuti vakaramba. Indrai. Taurai nyaya yamavinga pano kuti ndeipi? Kushungurudzana kuti sei? Uyu ndiye mukadzi wake ndouya ndida. Taurai zvamavinga pano kuti ndinoda chakati chachinzo uchanoramba here uyu. Vakati kuti vanotera kuzotonga uyu nomukadzi wake kuti chii mafambiro ezvinhu. Nyaya yakandirwadza ndeyekuti hatisvike kweseko. Chamavinga pano chii? kuti mundibatsire. Right. Saka vanotera kubatsirwa taura kuti nhoroondo uyu ndouyu yakamira sei. Kwete kurondedza kudai hamusina gadzaa. Ndoda kuti mundibatsire vakatendai munosungira mundibatsira ipapo ndopandiri kuda. Handiti murume wake ndouyu. Ari kuti kudii? Uri kudii? Uyu ari kuti kudii? Handiti? Yopinda mudarika. Dare rosumudza manje. Ndapedza hangu tindibatsirai. Right. Zvamuri kuedza kubetserwa amai musi ndoda kukumbirisai kudzorai hana yenyu mose veukama muri munyaya. Tinge chida kuti titi ga tione pane nyaya togadzira nyaya. Vamwe wanowo mukana ndatakawanda nyika yedu. Musarunduke zvenyu ndo kufamba kwazvinofanira zvichiita. Right. Mami taura vatete. Vatete vacho vari paneri. Muripo. Ndimi vatete makatumira $14. Ndimbuya. Makatumira asi munoziva kwakatumirwa $14. Ngavatidaireka ndavari ku ndimi makatumira $14. Hanzi ndimi makatumira $14. Takatumira kuti ndaziva kuti tikumburotora nemasirapisa mari mutipewo list yezvinhu kuti makati ana baba vakati makati kunokukure saka tikukumburochi mokuti nyoro list tozosvika ikoko totsati pagiraundi mari yaive kuti mutaure navo batinakukari muchivata vekutumira vakatikuza ndiyo tete vanhu dzaudzwa tete vaonhu vakati asisi vaonhu aiwa kaingopindura zvamakaita muchitai kutumira
vakati anditumirai pawhatsapp pawhatsapp ivo ndokati mutumira pawhatsapp mukatumira tikatumira chitunguro list naiwe Thompson tinoda musoro wenyaya koreta unomuziva here chii chako mukadzi wako kuvanhu vaingei panapa iwe uchiziva kuti koreta mukadzi wako vanhu vaida kuti iye akabuda kumba asina kurayira baba aenda kwatocha akaita sei akabuda kumba asina kurayira asina kuoneka asina angobuda zvekuma 5 kubvira wakatanga kumuziva uchitanga kuziva koreta anopenga here asati nagona chipenga haunozvizva zvokuti apengeka mbamwe tiri pakati penyaya yenyu panapa tata kuinda vakatumira $14 yekuti titaurirane kana statement yedu vanhu vaunzi takatumirwa $14 ava vari kuti takatumira kuti titaurirane tikavabvunza kuti maida kuti mutaurirane matumira $14 havana kuteera $14 yavo vakatumira chete kune munhamba yemunhu wavakanga vapiwa kunzi agomidhieta nyaya yavo sevanhu vari vada kuwana mwana wevanhu saka vari takatumira $14 tobvunza mukomana anobvuma musikana wake kuti koreta musikana wake topamabva mapinda tikati tavatangogumira ipapo saka iyo rimuka ngatifambei nenyaya yayo $14 yakanga iri yei yetsvagirai kuno aiwa hanzi kuti titaurirane saka kutaurirana kwachona ndokwamaa kudai kuya kuisana kunoko kana maida kutaurirana sinaziona chete vacho ndavazosvitsa kuno nekuda kuti mwana wabhuti vakazoya asina akazotiza sei nezvakapota vazouya kuno asi kuti iye mwana wabhuti wavo akati kana makutumira mari mama mutumira baba vangu yekuhurungwe saka tete ava vakazoti imi mataura sei nababa vekuhurungwe ndoda kumboziva vabereki vemukadzi ndevapi au imimi mwana ane mazuva mangani uya abuda mumusha akaenda kumuvarume wacho akabva musi wa8 July ndo paakabva kumurume ko paakaenda kumurume paakaenda kumurume Ndakaenda kuzuva 22 April ndizvo taurisa takuza mambanzwi ndizvo vekuzoendesa $14 yainzi ndeye kunodii kutaurirana kuti chii isusu tagara nemwana uyu aiti ndinosunungwa muna September tikati manje pachada kuti panobviswa here mari yekuti kusungirwana kuti kuchiti saka zvatinoita kuna koleta muroro wangu tongosamasa mari titaure nani tiite zvekuti tinzwanani mazuva aita sei afamba akati takataura natete bvatataura natete titakati pari zvinoenda kuchechi zvikanzi tinokumbira namba dzababa vake saka kotaratidza baba vangu vekuhurungwe oindinadzo ndo patakavafonera kuhurungwe vakabva vatiti aiwa zvinokupa nekuti kwatinogara kure titi zvekuti munyaya yauye odzoka futi uku mari inoperera mubhazi asi kana muchiti makarongeka muchauya nasisi ava moya mese moita se moya kunoku kunani kuna gogo vamwe vadiko ndokwamunosvikira kana baba namai tavaudza vaziva tobva taita se kana pachichaje vanozochajeva zvinhu muchibva kunani kuna gogo hamungosvika kumbachi sireki yemusikana iyo muna yanokuziva kwamunosvikira apa angari bhuti vake vachiti chi baba vakaribva musaite sei mutemo wambuya wechivanhu mutemo wedu wechivanhu vanhu vakatora mwana wemunhu the next step kushevedzera inonzi tsvakirai kuno pasina zvokuda kumbotsvaga kudhererana ukaona munhu achiti ndoda kumbonobvisa $14 yekuti titaurirane kudhererana kushaya kuremekedza vanhu vamatorera mwana wavo kana kuti vamatotadzira handiti mapoa mungadai makangobvisa tsvakirai kuno
mava kuwasha watotozikanwa mumusha mevanhu kuti mwana ari kwanhingi maakugona kutaurirana, kwete kuti mungati dare ramungaite muriita through mwana arogwa kana kuti atizira wacho iye ndiwamakuronga naye muchidini hazvishande. Maifanira kuita zvinhu zvinoitisa kuti mugone mega kupinda mudare revanhu ava netsvagirai kuno. Handiti mapawana ndozvamaifanira kuita. Imi muri chii munyaya iyi muri kutaura imi? Hatidi kutambisira dare munguva. Handitika mwana ari kupie zvino? Utsvagei kwana tete? Uchisiya kugara kumurume wako wakatizira chinhingiringa muchiita zvababa namai wakunogara kumba kwevamwe vanhu kuti uite sei? Ndimi munokurudzira vana kuti vasachengetedze dzimba dzavo. Mukada kuprotekta mwana achiita zvinosina basa, hapana kwatiri kuenda nenyika. Hakuna kwatiri tichienda nenyika. Mwana haadi kupuhwa mukana wokuti anoti akaenda kumurume owana kuti anodzoka unogara kumba kwoumwe munhu. Mubvunzei asati agara. Ndodzimba dzamakada idzi. Ini ndiri pane imba yangu, yodzokera kune imba yako yawakada. Mukarerutsa ndima zvandiri kutoona izvo kuda kusumudza maoko pamberi pangu zvokuda kutraya kuprotekta munhu muchiprotekta zvinhu zviri wrong kana kuperekedzera mabasa akashata. Hakuna kwatiri tichienda. Hakuna kwatiri kuenda. Vanhu ngavaunzwe kumatare edzimhosva saizvozvi. Muri kuti mwana ari kudzingwa pamusha nemurume. Mwana ari kuitwa zvakati. Toranga vanhu vane hunhu ihwohwo kufunga kuti vanotora vana vevamwe vanhu kuvaita bhora vachikava mumusha mavo, iye munhu atadzira vabereki veumwe munhu. Hakuna zvinhu zvakadaro. Iwe mukadzi wako unomuda? Taurisa mambo azvinzwe. Kufambidzana. Saka urikuda kuti hausi kuda mukadzi, wakagara usiri kuda mwana wevanhu. Nokuti wakanga waachivha, munoda zvokurara nevana vevanhu, muchivaita vakadzi. Kana waona kuti waita zvawaita zvafamba, woti zvangu zvaita, ngaaende. Wakanga wamuita chii? Iwe wakanga waita sei? Ini ndakabuda kupa mushure mekunge ana tete vaya kuzondiona kuno. Avanzi vakanga waitei namama? Hapana zvanga ndaita, asi ndanga ndatuka mashoko anga ndaudzwa ipapo ndo akandiremera ndinodza ana tete. Ndanodza ana tete. Taura. Mashoko akakuremera. Kuti chandakabvira kumba, udza uyo. Kuti chandakabvira kumba wakanga wati zvakati. Iye futi aruzviziya. Hanzi kuwakataura kuti ndakabva ndatuka ndiri hure vachindituka vachitaura mashoko wayo ndozvakaita ndibve kumba. Vachituka nani? Inini. Iye nani? Iya mama ndovaindituka nagogo vavo vakatumira 14. mai munopuhwa permission namama? Bvunzai baba. Mari hama dzekumukadzi idzi muri muinyari pii? Muinyari wakashaya muri vana tete? Hanzvadzi dzenyu dziri kuungure. Saka ndimi muona zvakakodzera kuti munofambira nyaya yemwanasikana hanzvadzi dzisiripo. Vana baba vomwana baba vomwana anofanirwa kunge ari panditi ari kubaba vomwana vari kuurunge. Ndaona kuti kure mberi mwana ari maoko amangu zvakandiendai naye, saka ndaremera kuti ende naye hazvikwani, ndo saka ndauya kuno mundibatsire. Ndochichemo changu. Hama dzekumurume nedzipi? Chinotarisa apa vabereki mimi ndimo rikutsa musha wavanhu. Udari mukati mwenhau dzevana, kukurisana kwevana. Mapindira muchiyananiso. Samukanyemba yavana. Ona shamwari yangu yo kutaura kuti mukadzi aushadi. Kune vana vangari nemukadzi?
asati ane mimba ane mimba. Mimba wakadana nenguva yakareba sei? Nguva yangu yakareba sei chidana nemukadzi wako? izvozvo Musati matora? tadini zvoma 3 months. 3 months. Mangudana 3 months kwarorisana nhumbu kwakutorana. Kozi akazofuna kuita nenhumbu kuti semunhu anefambidzana naye nakuti hazvina kuimba uya asi nemushure auya chinoitika ngechekudai izvi ukamwirira pfungwa dzeakadzi ari apa yaya ana mai kubva kuna mai nyaya inopindirwa namai kumukadzi wako ari kutopfanya kudai asi yava yakamira nedzimwe dzenguva baba vako vakashayika vari vese asi wari kukurudzira kuona vachiparadzana nemukadzi wako ibvai mwakukadzana mai ndai mwakukadzana baba ndodzidzai unokwakaipei zviramba iye akasvika pakumbira shamwari yangu $50 yemari preparation mwana womunhu arambwi wechii wakangotora kwamumushandisa waifanira kunge ari pamba pamai nababa achitsvaira waifanira kunge achishandira umwe munhu waifanirwa kunge akatororwa neumwe munhu anotomuda wakatobharire nzira dzevamwe vanhu hauna chawakaendesa mwana womunhu nenhumbu benefiti yachingoti ndomba kwako ndizvo ndamubvunzo zinopa nebenefiti yako here aiwa pasipane benefiti yako iri pasi ozideti pane bhizi nyaya ndabva ndakamudzira chitora mukadzi huma kutaura kutsiurwa nevakuru majena ndegwese ari muno mweya inokuti wakamusha kuti umire chidziro chako chiite chin'ai unotsiurwa iwewe mwana wemudzimai wako unotsiurwa nevakuru awabereki obuda mukati mwamafeasi menyu kugara zvakanaka ozive mashoko ainga ichidza chero mamwe acho tine mimba ainzade kusina kuti mitisenesagarirei saka inenze iye akutanga kugarira imba yanayo kuita voestinje ati iye anoti kana ndiri kumba pano panoenda ko panodza mashoko ekuti ndiye usina kutiitisa asinakugarei kumba kwedu kuteneti mashoko aitobvunzo kana ndiye pasina nhumbi yako baba vako namai vako iwewe kuti vakuzvara uchisvika iwa kwako wakurumure pane mashoko makuru makubvune matete akapfuura uri kutaura kwako aitukana asi musha wakamira yatomboitwa imbwa kutoitwa imbwa naye wacho kuti mai vakatomboti baba wako imbwa apa kuti hauchadi kugara nomukadzi uchitaura padare ramambo uzvisa uchipara imwe mhosva nokuti wamupa mimba nguva yanga yasina mimba wakadii kumuramba asiri plan asina mimba ari plan wakadii kuti inahandichakuru asina chaainacho nhasi uno azvitakura ndizvoka mimba yako wakuti ina handichadi ndozvataura mambo kuti unofamba uchingotaura uri bhuru unongoti apinda mudanga rabaya rapinda mudanga rabaya kasi rinozosvika nhasi ratosvika kapa bhuru ere ndo panoperera ubhuru manje saka vanhu ava ndikatarisa dare ravo iri kutonga nyaya yevanhu vasina kunge vari mukadzi nemurume havana kubvisa kana tsvakirai kuno handitoziva kuti vavaunza kudare vakavaziva sei nokuti kana pasina kutedzwa dzati process hapana ukwasha neutezvara huripo mudare redu rechivanhu uyo zvake zvaitongoziva kuti ndakuziva wakamboita mwana kumwe kuno ofamba achivhaira muraini kuti inini here uyo kawo ndinopa ndichiramba vanokopa vokopa kuti makamuona nhingi kareji akatomupa mimba mwana wevanhu akaparamba izvozvi unotori neumwe futi warutonhiiwa saka ndoda kuti usazozviita uzviite uchitya kuziva kuti no ndikadai munyika hainditendere kuita zvinhu zvakadaro une makore mangani ione mangani 20 hameno vedare hapana tsvakirai kuno vanhu vangogarisana votonzi $13 iyo ndeyekuti titaurirane kutaurirana kuti chii kokuya uzoshayinira mwana wemunhu munomu muchimuita mukadzi ane mimba hamuchamuda hakuna zvinhu zvakadaro
wakutsvaga kuti mukaita chibhanditi chekuti shamwari yangu yakazodai dare rofunga kuti zvakazodai. Hakuna zvinhu zvakadaro. Shamwari yakakumbirwa mari ko ukanoiudza kuti shamwari iti wakanhingirwa undiperekedzere kudare ndibude kudare, haisi defense yatingabatirire pairi iyoyo. Iwe ndiwo wakagara neuyu mumba menyu, atizira wamupa mimba, nhasi maapa matare ekuti handichakuda nokuti wakazoenda kumba kwako uri wega, muchiita mwana wevanhu wokuti garira noko. Hure wakazodii hechi. Ndipo uri kubvunzwa nevatongi kuti ko paakanga asina mimba maona kuti hure makadii kumudzinga mumusha menyu, makamutorerei muchimuisa mumba menyu. Hure harioneke kuti kwanzi ndaanaro mumbaka. Hakuna zvinhu zvakadaro. Unongomuona ukabva iwe womonana ningi, ukabva womonana ningi, wobva watoziva kuti no, uyu musikana wangu uyu zvisiri izvozvo, handiti wapawana. Saka iwewe hure hwava kuzonoona muchibatsirana naamai vako mumba, havasiri vanoudza muroora hure ava amai avo. Hakuna chivanhu chakadaro, handiti mapawana. Hakuna chivanhu chakadii chakadaro. Haana right yekuti anonzi anobvisa gupuro uyo rekupa mukadzi wari kuti hachada. Hakuna chivanhu chakadaro. Vasi murume nemukadzi. Hapana kuteedzwa tsika inobatanidza vanhu kuti tivati isusu mukadzi nemurume. Munhu anoda kungotongwa nekutadzira mwana womwe munhu. Mombe mbiri nehwai yamama. Mombe yekurara nemwana wevanhu, damage rachona imombe. Kungofunga so kuti ndakakaurisa munhu uyu, nokuti umhandara unowanikwa ka1 haudzokorore kuwanikwa futi. Mombe hatidi kutamba kwakadaro kwokutambisa vana vevanhu. Dzinouya rini mombe? Usapedze nguva baba, matara akawanda kwakutonga. Usapedze nguva, mamba ari kubvunza rini mombe nehwai dzouya rini. Tete vako navo papo, hama dzako nadzo. Hwai yedu kana kuti 100 years kusvika musi wa15, mombe dzinouya rini? Mombe mbiri Waiudzwa kuti ndiri muswani. kana kuti $600 zvinouya rini? Kana dziri mombe dzomuhomwe 600, kana dziri dzinotsika dzinouya dziri mbiri. Kana iri hwai yomuhomwe $100, kana ichitsika inouya iri hwai pamwe chete 700. Tamba naipapo. Zvinouya rini shamwari? Ndinokupaka mazuva acho. Kana musina mundo mazuva. Taura kana mamba vakamirira vakazoti vanokuremera vanoti mangwana taure ndokumbira kubvunza vakusvira apa pane kwatiri kugara vese ere patiri kubvisa mombe sei muchindibvunza zvinhu zvakapusa kudaro? Bvunzai kamwana wenyu, chii chenyu? mwana muzanzi yangu Mubvunzei. Murume wenyu ari kupi amai? Kwandini makamutiramba mukadzi? Nai amai, ivo amai kutaura murume wenyu ari kupimi? Ambuya, murume wenyu ari kupi? Makasiyana ka? That's why. Saka pasingavakiki chinhu. 2 weeks kubva nhasi musi wa22 toda mari kana kuti mombe mbiri. Because it's a planned thing. Saka haina chainonetsa. Ukana uchiita chinhu chawakaplana hachinetse because unenge uri ready. Handiti zvinhu zvikauya sekunge zvangouyawo tinoti tichitozoona kuti idambudziko rauya kumunhu.
zvazoitika zvindo zvakonzera kuti munhu azoramba mukadzi but anga asina intention yekuramba mukadzi. This is intentionally now zvandiri kuona panapa. Saka 2 weeks kubva nhasi. First week yako musi wa15, the next yachona musi wa22, ndo panokwanira 2 weeks dzako. Saka next court mambo musani mafudza nyaya iyi. Shamwari ndoda ndikubvunze nemi vatete vachemi nemi mai vacho. Nhumbu munoiziva here? Inobudei? Kana mwana tazomuona kuti musikana mukomana tinokuchajai mombe dzekuroora mwana wenyu. Kana akaberekwa ari mwana musikana wobva waziva kuti mombe 2 dziri kudiwa kwamambo dzekuroora mwana wako iye. Akaberekwa mwana mukomana mombe. Nimubvunzo here? Kana musingati muchida kuti mwana wenyu nemubvunzo here? Kana muchida kuti mwana wenyu munoenda imi inzwa shama tikubetsere imi ndimunobhadhara zvese zveDNA mwana uye akapuruvwa kunzi haasi wenyu ava vachakubhadhara yavo akapuruvwa kunzi ndewenyu imi muchavabhadhara. kuti baba kushangamire ndinoti kutobhazwara nhasi kana anga akawaraiwa ngazivi kuti nhumbu yenu dokumentena kusvikira zvavo maexpense kuchipatara everything future you are responsible achivakakonzeresa kuti ange akadaro. Saka unosununguka nekuti chali chikwacho ichikwacho kozvizviri pamananzori uroshinga Mwangu wakamunyoresa kuchipatara. So mutinonotsa. Taba next court. Ndiwari. Ndakatono munyoresa kwedu paakatiza ipapo. Ndakatono munyoresa kwambuya nini. Mai, nyararai mai. Ndimunarambisa vana imi. Ngwariza zvina basa iyo. Ndakatono munyoresa kwambuya nini ndakatoti. Sai 5. Aiwa ngawasaina wasitasaina. Takatobvisa $5 yokumunyoresa vachiti makanonoka kunyoresa kumbu tikati wanga ari kumurume wake. Kana preparation hapana. Zvese chi ndiwo unosponsor. Mari yose amai, vana amai. Mari yose yamuri kubvisa pamimba yemwana uyu. Musairase risiti yayo. Munoinyora muichengeta. Vachaibhadhara. Wakateerera kungoma zvikuti ndaro Newe sendise vanhu kanei. Kana uzofunga musho mukadzi nomda urodzoka kudaira mambo. Anobhadhara. Yazi ndozokufunga vakagara plan ungadadiri mwana nemukadzi wako uchifurirwa neatete vasina zvavanazo. Asi right ava vada kuudzwa kuti vasazonozviita mangwanda pane wechipiri muchazviita kuti matauriro ari kuita mwana wenyu haadzidzi pfungwa dzake yatsosaina zane shoko ari namba dzetu vadzopinda ipapo zita rako rizere ipapo tinokusungisa kuti izvozvo zvokunyepa-nyepa ikoko uzvichenjerere